Mwakadini. Zita rangu ndinozi Admire Takudzwa Mushambi. Amwe anoti there is no testimony without a test. Ukaona wakunyanya kustragura, dzimwe dzenguwa wakuda kutosvika. Some they said, for you to be a shining diamond, you have to go through fire. Inini ndakakura, connection yemari hakuna zero. Kuzi mumhuri medu pano wakaite mari yakawanda kuti ndizobatanidzwa ndikonnektwe, hakuna. I started from the ground, from scratch, kuti ndisvike pandiri panapa nhasi. Saka muna 2020 ndo pakatanga nyaya dzese. I started my journey as a content creator. Ndisingatombofungi kuti ndo zvandiri kutoita. I was a gardener and it was during COVID time. Taingotambawo nemafoni doing videos. I didn't know kuti my videos angu achareacha how many people. When my videos started reaching a lot of people, my reactions were both positive and negative. Panguva yacho iyoyoyo, I was labeled. Chero nanhasi chaiye, vanhu vanongotaura zvakasiyana-siyana, but ndakaramba ndakashingirira and I keep on pushing my content day by day. Zvakatora nguva yakawanda kuti vanhu vakawanda vazotambira content yangu because people were misinterpreting my content to a lot of things. But ndakaramba ndakamira and I keep on pushing up to now. Muna 2023, ndatone gurumwa ndare vanhu vanga vakutobhilivha mandiri. Inini wacho ndandisingatobhilivhe mandiri, but vanhu vainditeera ndo vaindisimbisa kuti ai waramba ukashingirira zvichaita. But deep down in my heart ndainyatsoziva kuti hazvizombogumire pafoni. Content creation wasn't the end of my journey. It was a stepping stone. Kuchikoro takatoenda ndikaita course yemagetsi, electrical power engineering. Asi andombobvira ndamashandisa. Moyo wangu nepassion yangu yanga iri mucontent creation. Asi handisuda kugumira ipapo. Nhasi unowu ndakulonjawo brandi rangu remupunga, which is Mama V Rice. Why rice? Because it's more than a product. It's a symbol of growth, resilience, and hard work. Just like the journey of a grain of rice, from the fields to your table, my journey has been about patience, persistence, and purpose. This rice brand isn't just my next venture. It's a way to give back, to show what's possible when you believe in yourself. I'm asking you to support this dream, not just for me, but for what it represents. Growth, resilience, and the power to turn challenges into success. From the garden to the camera, now to the fields. This is just the beginning. Support the dream, support the brand, and let's grow together. Thank you.